Regai nditore nguva nemukana uno kuti ndikukwazisei mose muzita raJesu Kristu nditi amen. Amen. Vanofara kuva pano amen. Amen. Vakaropafadzwa amen. Amen. Ndakutenda Mwari nemukana uno wavatipa kuti tiwanikwe tiri tinodzidza kubva mukati meshoko ravo. Toda kutora nguva ino kutenda sangano repano nekudedzawo kuti ndive mutauri patimu yakanaka inotiyo the man called Jesus. The man called Jesus. Iri kubva iyo pabhuku raJohani chapter 1 verse number 29 neverse number 30. Panova pandichatanga kuverenga bhuku raJohani chapter 1 verse 29 neverse number 30. Panoverenga ipo pachiti, ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Ndiye wandaireva ndichiti, shure kwangu kunouya murume, wakavapo mberi kwangu nokuti wakanditangira. Panapa tiri kuona munyori Johani ari kutaura nezvemurume anonzi Jesu Kristu, anova murume watiri kufamba naye patimu ino, the man called Jesus Christ. Panapa taakutarisa munyori Johani ari kutanga zvikanzi ava mangwana, kureva kuti pachinyorwa chatiri kutaura nezvacho pane zvakambenge zvaitika the previous day. Panapa tiri kuona Johani mubhabhatidzi wauya panyika kuzogadzira nzira yemurume anonzi Jesu. Zvino Johani mubhabhatidzi ari kubhabhatidza vanhu. Sanhedrini kwaakutumira varume vakachenjera kana kuti vakuru vechitendero kwaakuenda kunobvunza Johani zvikanzi, iwe Johani zvauri kubhabhatidza vanhu ndiwe Kristu here? Johani kwaakupindura zvikanzi, kwete, handisiri ni Kristu. Zvikanzi, zvino zvausiri Kristu ndiwe Eliya here? Zvikanzi, kwete, handisiri ni Eliya. Zvikanzi, saka uri mumwe wavaprofita here? Zvikanzi, kwete. Mushure mechiitiko ichi, pazuva rakanga richitevera, ndo pari kutaurwa nemunyori Johani zvikanzi ava mangwana, kutevera zvaitwa neSanhedrini payaenda kunobvunza Johani. Panapa tiri kuona Johani ari kutarisa kwaakuona murume anonzi Jesu achiuya. Aona murume uyu, Johani ari kutaura achipa testimony kana kuti achitestify kana kuti achipupura kuti heunouyu murume watakanga tichitaura nezvake, gwayana raMwari. Panapa kana taakutarisa gwayana, hatikwanise kuti tiinterprete chinyorwa ichi kana tisina kudzokera kubhuku raIsaiah chapter 53 paverse number 7, nekuti ndo gwayana riri kutaurwa nezvaro. Sevaparidzi, kana tikaparidza chinyorwa ichi tisina kudzokera kubhuku raIsaiah chapter 53 paverse number 7, tinenge tisina kuita basa rakanaka. Nekudaro tichatora nguva ino kuti tiende kubhuku raIsaiah chapter 53 paverse number 7, tione gwayana riri kutaurwa nezvaro iri riri kupupurwa naJohani mubhabhatidzi kuti ranga riri gwayana rakaita sei. Bhuku raIsaiah chapter 53 paverse number 7, wakamanikidzwa, kunyange zvakadaro wakazvininipisa, akasashamisa muromo wake, segwayana rinoiswa kundobayiwa, uye segwai risingachemi pamberi pavaveuri varo, saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Panapa Isaiah wanga wagara waprofita kare kuti murume anonzi Jesu watiri kutaura nezvake patimu ino waifanira kuti azopirwa kana kuti azobayirwa segwayana pachibayiro. Panapa kana taakutarisa gwayana, kunguva dzekare vana veIsraeri vari mukati menyika yeIjipiti mavakanga vachibatwa uranda, Mwari watuma Mozisi kuti anosunungura vana veIsraeri kubva muutapwa. Vasunungurwa vakuenda kunyika yeKenani. Mwari anotaura kuti paifanira kuurayiwa gwayana pamusi wePassover. Kana taakutaura nezvePassover, tinoona kuti Faro mushure mekunge aomesa mwoyo achiramba kusunungura vana veIsraeri kuti vaende kunyika yavakapikirwa naMwari, Mwari vacharatidza simba ravo, ndokuti vana veIsraeri
vaifanira kuuraya gwayana. Kana vauraya gwayana, vaifanira kuzoisa ropa pamadoor frames nepamawindow frame. Mutumwa waMwari kana akuuya akaona imba yevaIsraeri inenge yakaiswa ropa, aizoita pass over zvichira kuti aipfuura. Asi paimba dzese dzemaIjipita, Mwari vaizostrika the firstborn, kana kuti dangwe rega rega raifanira kuti riurayiwe. Nekudaro vana vaIsraeri vasunungurwa kubva muutapwa mukati menyika yeIjipita, vaenda. Mwari vanotaura kuti pagore rega rega nomusi wePassover, vana vaIsraeri vaifanira kuuraya gwayana ravaifanira kuuraya, zvichitaridza kuti vari kurangarira kubudiswa kwavakaita naMwari mukati menyika yeutapwa. Izvi tinogona kuzviwana kubhuku raExodus chapter number 12 kubva pavhesi number 3 kusvika pavhesi number 11. Zvekare gwayana iri takaritarisa, vana vaIsraeri vasunungurwa kubva mukati menyika yeIjipita. Shoko raMwari rinotaura iro kuti vaifanira kuzoita senzira yekurumbidza nayo Mwari. Vaifanira kuzviita musi wega wega kwegore rese kubva musi wavasunungurwa. Vaifanira kuuraya gwayana mangwanani ega ega, zvekare neusiku. Izvi togona kuzviwana kubhuku raExodus chapter number 29 verse number 38 kusvika pavhesi number 39. Now Johani panapo achinyora magwaro ari kunyoraya, haasi kutarisa aine mucherechedzo wemagwayana akanga urayiwa kumashure panguva yevana veIsraeri, asi ari kutaura kuti gwayana rava kutaura nezvaro iri, it was a special lamb. Why iri kunzi it was so special? Nekuti it was God chosen. Igwayana rakanga rasarudzwa naMwari. Kana taakutarisa mamwe magwayana akanga achiurayiwa kumashure nevana veIsraeri, zvakanga zvingori mumvuri wezvaizouya kumberi. Now taane the real substance anova Jesus Christ akaroverwa pamuchinjikwa. Gwayana rairoverwa iri rakanga risingakwanise kuita kuti vana veIsraeri vawane kuregererwa kwezvivi zvavo. Izwi riri kushandiswa panapa nemunyori Johani. Ari kutaura kuti gwayana iri Jesu Kristu ndiye aizotakura zvivi zvaizoenda paari. Izwi rakashandiswa izwi rechiGiriki rakanziro airo. Airo, it's a term which means to lift up, take up or away, to sail away, to expiate sin, to carry, to put away, to bear up, to remove. Izwi riri kutaura kuti ise Jesu ndo gwayana rinokwanisa kutakura. Kureva kuti Jesu Kristu vari pamuchinjikwa, zvivi zvedu zvakatorwa zvikaenda pavari, ivo ndokubva vatakura zvivi zvedu. Zvivi izvi zvinokwanisa kubviswa negwayana rinonzi Jesu Kristu, anova murume anonzi Jesu watiri kufamba naye mukati metimu ino. Sei gwayana iri ranga rakakosha? Gwayana iri, it was because the Lamb Jesus Christ, he was innocent and holy. Jesu Kristu anga asina mhaka yaakapara kana chinhu chaangapomerwe. Jesu ari kutorwa segwayana nekuda kwekuzvininipisa, nekuda kwekuzvidzikisa kwake. Jesu Kristu ari kutorwa segwayana zvekare nekuda kwekutsungirira panguva yekutambudzika munhu akanga ine ushingi. So murume uyu anonzi Jesu Kristu, pazuva ranhasi takamutarisa as the Lamb. Takatarisa murume anonzi Jesu, tiri kumutarisa as the head and founder of the church. Unova ndomusoro wandakapuwa kuti nditaure nezvawo mangwanani ano. Murume anonzi Jesu Kristu, he is the head and the founder of the church. Ndo topic yandakawanikwa ndiri ndinopuwa. Murume anonzi Jesu, chinhu chekutanga takamutarisa pazuva ranhasi. The man Jesus Christ is the founder of the church. Jesus Christ is the founder of the church as my first point of discussion. Pfungwa yangu yekutanga, Jesu Kristu ndiye muridzi wesangano kana kuti ndiye muvambi wesangano. Kana taakutarisa izwi rekuti founder, it is defined as a person who established an institution or a settlement, a person who creates or establishes something
Kana tichitaura nezvekuti founder, tiri kutaura munhu akavamba kana kuti akatanga chimwe chinhu. Panapa murume anonzi Jesu Kristu takamutarisa semuvambi wekereke. Tikatarisa kubhuku raMateo chapter number 16 paverse number 18, chinyorwa chinozivikanwa zvakanyanya mukati mesangano raKristu. Jesu anotaura kune murume anonzi Peturo, zvikanzi neni ndinoti kwauri ndiwe Peturo, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikundi. Panapa tikuona Jesu auya panyika, ana Isaya vaprofita kuti ndiye gwayana raizopirwa sechibayiro kana kuti sechipiriso. Jesu nawo azvarwa avapo panyika. Tiri kuona isu Jesu achitaura nevadzidzi vake vane 12. Panapa Jesu azvarwa aita zviratidzo panyika. Vakanga vasingaone akwanisa kuvasvinudza maziso. Vakanga vaine maperembudzi akwanisa kuvarapa achivaporesa. Kunyange vakanga vari mukati memabwiro vana Razaro pasisina tariro, Jesu akwanisa kuvamutsa. Kusanganisira vanhu 5,000 vakwanisa kufidwa nehove 2 nezvingwa 5. Vanhu vari kutevera Jesu, asi vachitevera Jesu kudai vakanga vaine maonero akasiyana. Jesu agara pasi nevadzidzi vake vane 12 akuchibvunza, zvikanzi vanhu kana vachinditevera, nyika kana ichindiona iri kumboti ndini ani? Zvikanzi nevadzidzi, vamwe vari kuti ndimi Johani Mubhabhatidzi, vamwe vari kuti ndimi muprofita Jeremia, vamwe vari kuti ndimi muprofita Eliya, vamwe vari kuti ndimi mumwewo wevaprofita. Zvikanzi ko imi vadzidzi vangu munoti ndini ani? Zvikanzi naSimon Peter, ndimi Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu. Zvikanzi naJesu, nekuda kwekupupura kwawaita kuti inini handisi Jeremia, handisi Johani Mubhabhatidzi, handisi Eliya kana mumwe wevaprofita, ndakupupurawo kuti iwe ndiwe Peturo, pamusoro poruware urwu rinova ini dombo Jesu Kristu ndichavaka kereke yangu. Panapa tikuona Jesu ari kuvimbisa kuvaka kereke yake imwe chete, haasi kuvimbisa machechi akawanda. Chechi panapa takaitarisa, Jesu haasi kuti vadzidzi ava yakazenge ichifanira kuti inge iri yavo. Jesu haasi kuti chechi vadzidzi vaifanira kuzoita nayo zvavanoda, asi Jesu ari kutaura kuti he is the founder of the church, ndiye muvambi vekereke, zvekare kereke ndeyake. Jesu panapa ari kupa a promise. Chechi haisati yatanga, asi Jesu ari kuvimbisa kuti achavaka kereke yake. Ndokusaka ataura panapa kuti ndichavaka kereke yangu. Kudai anga akangoti ndichavaka kereke, panapa tikuona kuti pane vadzidzi vakawanda varipo kwavaizoenda. Dzimwe dzenguva vaizonoestablisha masangano vachatumidza mazita avo nekuti vanenge vasina kutsanangudzirwa kunzi kereke ndeyaKristu. Ndosaka panapa tikuona Jesu abva aspecify kuti kereke ndeyake. Hama vadikani, mukati mezuva ranhasi kana taakutarisa kereke, kereke haisi yemunhu asi kereke ndeyaKristu. He is the founder of the church. Kune vanhu mukati mezuva ranhasi vari kuwanikwa vari vanotanga masangano avo, asi yatiri kutaura nezvayo pathimu inonzi the man called Jesus Christ haisi yemunhu, haina kutangwa nemunhu asi yakatangwa naiye Kristu pachake. Christ is the founder of the church. Mabasa vaApostori chapter number 20 verse number 28, tinoona Paul achinyora tsamba kukereke yanga iri paEphesus, achinyorera maelders kana kuti vatangi, zvikanzi zvichenjererei neboka rose ramakaitirwa vatariri varo naMweya Mutsvene kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake pachake. Kana taakutarisa chechi amavadikani, yakatengwa nemutengo weropa, mutengo wakakosha. Chechi haina kutengwa nesirivha nendarama, asi yakatengwa neropa raJesu. Mukati mezuva ranhasi kune vanhu vari kutanga machechi avo, unonzwa vachiti ndakatumwa kunzi nditange kereke, unonzwa vachitaura kuti ndakaroteswa kunzi nditange kereke. Asi yatiri kutaura nezvayo pazuva ranhasi haina kuroteswa munhu, haina kutumwa munhu, asi yakatengwa neropa raJesu. Ndosaka mukati memangwanani ano tiri kuti Jesus Christ is the founder of the church. Jesu ndiye muvambi wekereke. Dzimwe dzenguva tingaite matumbu ekuti kana tichigara
tinenge tichida macheya maviri, imwe yekugara, imwe yekugadzika dumbu, nekuti rinenge rakura. Asi sandizvo zvinotipa passport yekuti titange machechi edu. Dzimwe dzenguva tingaite mari, dzimwe dzenguva tingaite mukurumbira, dzimwe dzenguva tingakoshe pamberi pevanhu, dzimwe dzenguva tingave neuchenjeri hwakadarika vamwe vanhu. Asi sandizvo zvinotipa garanti yekuti titange makereke edu, nekuti iri mukati meshoko raMwari, yakatengwa nekufirwa naJesu Kristu pamuchinjikwa. Tikutarisa the man Jesus Christ as the founder of the church. Bhuku ravakorinde vekutanga chapter number 3 verse number 11 panoverenga pachiti, nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. Hakuna imwe foundation yatinogona kuona ikereke kunze kwemurume anonzi Jesu. Vakorinde vekutanga chapter 6 verse number 20 pobva pati, nokuti makatengwa nomutengo, naizvozvo kudzai Mwari mumuviri yenyu. Hama vadikani, kuti tinzi kereke kana kuti tinzi chechi kana kuti tinzi sangano, takatengwa nemutengo wakakosha. Pauri mukati mezuva ranhasi, hama mukati memhuri yaunobva unogona kushorwa, mukati menharaunda yaunogara unogona kushorwa. Vanhu vachikutarisa vanogona kukudzikisira pasi, vanhu vachikuona vanogona kukuona semunhu usina basa. Asi pane chinhu chaunofanira kufara nacho, kuti ndakatengwa nemutengo wakakosha, ndakatengwa neropa raJesu. Hama dzimwe dzenguva uchizvitarisa upenyu hwako, uri munhu anogona kushoreka mukati memaziso evanhu, uri munhu asina paanoonekera mukati mekurarama kwake. Asi pane chinhu chaunofanira kudada nacho, kuti wakatengwa nemutengo unokosha. Hama kereke ino, foundation yacho, it is Jesus Christ. Kana takutarisa church, yakavakwa pafoundation yemurume anonzi Jesu. Ndokusaka sangano raKristu kubva AD 33 patanga sangano harisati raparara. Hakuna vanokwanisa kuriparadza nekuti riri pafoundation yemurume anonzi Jesu Kristu. Kune vanhu vanotanga zvavo, asi kunyange vakazvitanga zvine panguva yazvinosvika pakuparara. Kune vamwe vanhu vakatanga zvinhu, hatingataure nemazita, asi pazuva ranhasi hazvipo zvakasvika pakuparara nekuda kwekuti ndezvevanhu. Kune vamwe vanhu pazuva ranhasi vari kutanga makereke avo, asi pazuva rekupedzisira haakwanise kuti amire makereke iwaya, nekuti yaKristu yakasimba kana kuti yakavakirwa pafoundation padombo rinonzi Jesu Kristu. Tikatarisa church, takutarisa pachurch history, tinogona kuona kuti panguva yeRoman Empire, tinogona kuona kuti maemperors eRome vakanga vachiedza nepese pavaigona kuti vaparadze sangano raKristu. Vakaedza kuti variparadze, asi havana kubudirira. Chikonzero ndechekuti sangano rakavakirwa pafoundation inonzi Jesus Christ. maKristu panguva yekare kunamata zvanga zvakaoma. Vanhu vanga vasina kusununguka sezvatakuita kuungana kudai. Kuungana kwatiri kuita kwaityisa. Vanhu vaitoramba kudaidzwa kunzi maKristu nekuda kwezvakanga zviripo panguva iyoyo. Kana taakutarisa panguva iyi, tinogona kuona kuti maemperors vakaita sana Nero vakanga vachiti maKristu kana pachinge paitika earthquake zvainzi maKristu ndo vakonzeresa. Kana pachinge paitika madisaster sedrought yatakatarisana nayo gore rino, painzi maKristu ndo vakonzeresa. Pakapiswa guta reRome, zvakanzi maKristu ndo vaita zvinhu zvapisa guta reRome. Nekuda kwaizvozvo maKristu vaipomerwa dzimwe mhaka dzavakanga vasina kupara. maKristu vakanga vachinzi paLord's Supper yaya hanzi vari kudya nyama yevana vacheche, vachinwa ropa revana vacheche. Nekudaro chiKristu chaifanira kuti chiparadzwe. maKristu vakanga vachitorwa vachirovererwa pamuchinjikwa. Mamwe maKristu vaitorwa vagosungirirwa pangoro dzinenge dzichidhonzwa nemabhiza, vachidhonzwa mukati metara kuti vafe vachirwadziwa. Mamwe maKristu vakanga vachitorwa pachipwanyirwa mabhodhoro mukati metara, vachinzi vafambe vasina bhutsu pamusoro pemabhodhoro iwaya.
makristu vakanga vari panguva yekushungurudzwa vachiiswa mukati memaovens akanga achipisa chaizvo, vachitsva, vachifa, vachirwadziwa. Asi sangano harina kusvika pakuparara, sangano harina kusvika pakuenda kumashure, nekuti rakanga rakavakirwa pafoundation inonzi Jesus Christ. Panguva yatiri kutaura nezvayo iyi, ndonguva yakararama varume vakafanana naPolycarp anonzi the Bishop of Smyrna. Kana taakutarisa murume anonzi Polycarp, murume akanga achitya Mwari zvakanyanya, murume akanga akazvipira pabasa raMwari, nekuda kwekuti akanga ari muKristu akanzi aifanira kuurayiwa. Murume anonzi Polycarp akatanga kutsvakwa nevarume vakasimba vakawanda vachida kumuuraya. Zvinonzi musi wavakamuona, iye ndiye akatanga kuvaona ari mukati memba yaakanga ari. Hanzi kudai Polycarp aida kutiza, angadai akatiza vakasamubata, asi paakavaona hanzi akabuda akanosangana nevarume ava. Ndobva abvunza kuti muri kutsvaga Polycarp here? Kana muchitsvaga Polycarp ndini? Hanzi varume ava vakatya. Why? Nekuti pavaimutsvaga vaifungidzira kuti vari kutsvaga zimurume rakasimba, asi hanzi vachimuona vakaona sekuru zvavo vakanga vachembera. Hanzi zvikanzi ndini Polycarp wacho. Hanzi varume ava vakataura zvikanzi, tendeuka usiye chiKristu kuti urarame. Hanzi akataura kuti kwete, isusu takadzidza kutendeuka kubva kune zvakaipa tichiuya kune zvakanaka, kwete kutendeuka kubva kune zvakanaka tichienda kune zvakaipa. Hanzi akakumbira varume ava kuti musati mandiendesa kuvakuru venyu, ndokumbirawo mungondipa henyu mukana wekunamata chete, ndofevha yandiri kuda. Hanzi vakamutendera, akanamata for 2 hours asina kana kumbozorora, akabuda ziya. Hanzi munamato akanamata wakabata varume vakanga vachida kumubata, vakamudzwira tsitsi. Hanzi vakamupa mukana wekuti ayewa, siya Jesu wako uyu, siya chiKristu chawakabatirira pachiri, uite zvokudiwa nevakuru venyika ino. Asi akataura kuti kwete, handingamboite izvozvo. Vakamutora vakamuendesa kuma-authorities, aendeswa kuna empara. Hanzi empara vakamudzwira tsitsi, vakataura kuti tendeuka. Hanzi akaramba. Hanzi akanzi tuka Jesu Kristu, akaramba, akati kwete, for 8 and 7 years my Lord has never forsaken me. How can I blaspheme my Lord and my God? Kwemakora anokwana kuita 87, Mwari wangu havana kundinyadzisa, havana kundisiya. Ko pazuva ranhasi ndingagotuka Ishe namuponesi wangu sei? Polycarp akaramba. Zvikanzi tiri kukutora tokuisa mukati meoven inopisa. Hanzi akataura akati, muchanonokereiko kunditora kundikanda mukati meoven yenyu? Imimi mufungo yenyu yakaora, nekuti munofunga nezvemoto wepano pasi unopisa kwenguva pfupi, asi hamufunge nezvemoto uri kumusoro unopisa nekusingaperi. Hanzi Polycarp akatorwa akakandwa mukati meoven, akatsvira imomo akafirapo. Why varume ava vakanga vaine kuzvipira kwakadai? Nekuti vakanga vachiziva kuti Christianity yakabuildwa pafoundation yemurume anonzi Jesu Kristu. Hama, takatengwa neropa. Christ is the center of the church's life. Upenyu hwesangano raKristu hausi musimba rezvivakwa zvatiinazvo, asi riri musimba refoundation yedu anova Jesus Christ. Kana taakutarisa simba rekereke, kukura kwesangano, hakusi mumaprograms atinoronga sechurch, kana mastrategies anoseenzeswa nevaparidzi, asi simba rekereke riri pafoundation inonzi Jesus Christ. Hama, foundation yedu ndi Jesu Kristu. Takatengwa nemutengo wakakosha, mutengo weropa. Jesu ndiye anokamufota kereke yake, ndiye anoblessa zvekare kereke yake. Kana tiine matambudziko, vana mai mukati medzimba zvinhu zvingareme, matambudziko enyu anoperera mukati meimba ino, imba yaKristu, nekuti foundation yedu is Jesus Christ. Kune vari kutsvaka mabasa, haisi nguva yekuti tiende tonotsvaga kunze, haisi nguva yekuti titize sangano raKristu, nekuti sangano raKristu rakavakirwa pafoundation inonzi Jesus Christ. Sangano raKristu haripe rakaparara. Kunyange isu tikasiya sangano pazuva ranhasi kuti tese toti hatichade kunamata kana kuti taakutiza, hazviiti sesangano raKristu kuti riparare, nekuti rakavakirwa pafoundation yakasimba inonzi Jesus Christ. Kudzidza pamusoro pemurume anonzi Jesu Kristu, tichitaura kuti
Jesus Christ, he is the head and the founder of the church. Pfungwa ine yekutanga taona kuti Jesus Christ, he is the founder of the church. Tikuda kubata pfungwa yechipiri. Pfungwa ine yechipiri, the man Jesus Christ is the head of the church. The man Jesus Christ is the head of the church. Kristu ndiye musoro wekereke. Kristu ndiye musoro wekereke. Chakumbira pane vanhu vanoda kuzoshandisa. Chakumbira hama muye kumberi. Chakumbira mama muye kumberi. Pane zvatoda kumboita pana. Hama, ndimi musoro wevana, ndimi leader, ndimi mutungamiriri. Nekudaro zvatichaita pana, ruva iri tichange takaribata ruva rakanaka iri. Ndo target yenyu yatinoda kuti mubate iyi. Go, that is your goal. Kuti mubate mutore ruva iri. So zvatichaita, tichakusungai kumeso. Mobatana maoko nevamwe vese, ava vachange vachiteerai. Mimi ndichange batana maoko. Mimi ndakuvhara ine tai kumeso. Kuti muzotora pakupedzisira, muzotora ruva rakanaka iri. Ndo target yenyu. Zita ndiani ama? Kafeso. Alright. Vakafeso. Uyai mutore ruva iri. Imi mudai muchiteera iri. Famba imuve mutore. Zvifana. Aiwa, ndevere famba iyi. Kukuona. Vakafeso ndiyekuwa kunuve mutore. Vakafeso ndipana kwa mutore. Vakafeso ndipana kwa mutore. Okay, my turn. Ira pane zvatoda kuti tikurukure. Vakafeso, sei matadza kutora ruva? Hapana chamamuchiona. Alright, tobvunza maigesi, maamuchiona ndizvoka. Matadza nei kutaurira Vakafeso kuti ruva. Vo vanga vachitungamira. Alright, vanhu zvamunodzana. Aenda tinonodzana. Sister Christabel. Matadza nei, ani mamuchiona. Matadza nei kutaurira Vakafeso kuti ruva. Nemaudza pana chavangu vachiona. Alright, my turn, garai pasi. Now Panama is our second point of discussion. Tawana pfungwa yekutanga, Jesus Christ is the founder of the church. Now our second point of discussion, the man Jesus Christ, he is the head of the church. Tirikuda kutarisa Jesu Kristu, ariye musoro wekereke. Kana takutarisa the word head. Head, it means, or head is a person in charge of something, a director or a leader. Tirikutaura kuti musoro ndo unotungamirira. Tinokwanisa kuidentifya vakumunda mufundisi wedu panapa kubudikidza nechiso. Kana vakangobviswa musoro iwoyu toutakura toenda nawo, hapana patinomboti ndivakumunda nekuti hapana musoro. Inini munokwanisa kuziva kuti ndini kudai ndauya ndine mumwe musoro izvezvi. Hamaizo ndini mufundisi vaiva vamakati vauye kuzoparidza pano.
ndaingouya ndogara apa nekuti ndirendi nemwe musoro unenge unemwe fesi. But panapa as an illustration yandashandisa tiri kutaura kuti Jesus Christ is the head of the church. Asi nawo kwava nemamwe mahedhi vakuru vemamwe masangano vari kutanga avo vachimisleada vanhu. Shoko raMwari Jesu obva ataura kuti regai mapofu atungamirire mamwe mapofu, vese vachawira mukati mebhomba. VaKaFeso ndo vanga vari head, vari musoro, vari mutungamiriri, vachitungamirira mamwe mapofu asiri kuona sakasvinura. Panapa tirikuona VaKaFeso vari kufamba vachidhumira, vari kufamba vachigumira vachienda kusiririko. Mamwe mapofu ari kuona zvavo ari kutevera vachidhumira ruva ratanga tida kuti vabate vatadza kuribata. Why? Nekuti the leader was blind. Panapa tinoda kutaura Jesu Kristu as the head. Jesu Kristu must be the leader of the church. Jesu ndiye anofanira kuva mutungamiriri wekereke. Mukaona kereke yako dzinotungamirirwa navakumunda, mukaona kereke yako dzakatungamirirwa navamupofu, mukaona kereke yako dzavakutungamirirwa navatinofa, mukaona kereke yako dzavakutungamirirwa navambita, moziva kuti makuendeswa mudondo. Kereke inofanira kutungamirirwa naJesu. Why kereke ichifanira kutungamirirwa naJesu? Nekuti ndiye musoro, ndiye akaitenga, ndiye akaipira pamuchinjikwa. Bhuku raVaKorosi chapter 1 verse number 18 rinobva rataura kuti ndiye musoro womuviri, ndiyo kereke. Ndiye musoro womuviri, ndiyo kereke. Panapa tichitarisa leader angachifanira kuva head, angachifanira kuti abate ruva, hapana chaanga achiona. He was blind. Vamwe vese vanga vari kumashure vanga vachingoteverera vachiteerera blind leader. Ivo vanga vachiona zvavo, asi vanga vachingoteerera nekuti ndiye musoro. Hama mukati menyika ndicho chimiro chatinava nacho pazuva ranhasi. Tine mablind leaders vari kuleada vanhu astray, vari kurasisa vanhu. Shoko raMwari kana richitaura rotaiwa munhu anofanira kubhabhatidzwa achinyudzwa mvura kamwe chete kuti awane kuregerwa kwezvivi. Ivo bataiwa tinonyudza katatu, tinonyudza ka7, tinongomwaya mvura. Aiwa umburuka henyu mubadota, aiwa darika henyu pamberi pefuregi. They are leading people astray. Vari kurasisa vanhu. Bhaibheri shoko raMwari harina parinotiudza kuti masangano maviri kana matatu kana mana. Bhaibheri rinotiudza kuti there is only one body. VaEfeso chapter 4 verse number 4. Body yacho tobva taudzwa kunzi ndiyo kereke. Asi vanhu mukati menyika vakutanga masangano avo. Tikatarisa zvinezvi kuri kunzi kune more than 40,000 machurches worldwide. Asi shoko raMwari kutaura kuti there is only one. Hapana pamunoona pakanzi anofanira kuita two. Shoko raMwari riri kuti one rakatengwa nekufirwa neropa raJesu pamuchinjikwa, rinofanira kudaidzwa nezita remuridzi kunzi sangano raKristu kana kuti Church of Christ. Hama makaropafadzwa kana muri mukati mesangano raKristu, nekuti harisi sangano remunhu, nekuti harisi sangano rakatangwa nepfungwa dzevanhu, nekuti harisi sangano rakatangwa neuchenjeri hwevanhu, asi sangano rine mukuru anonzi Jesu Kristu, anova ndiye akaritenga nekurifira pamuchinjikwa. Not all religious leaders is spiritual wisdom. Havasi vose vatungamiriri vezvitendero vane uchenjeri. Mukatarisa kubhuku raJeremiah chapter number 20, munogona kuona murume anonzi Pashe. Murume anonzi Pashe. Pashe zvinoreva kuti munhu ane pride, ari so proud. Someone who exalts himself or herself above others. Those who know Pashe. Jeremiah, the man of God, atumwa zvikanzi enda unoudza vanhu kuti zvavari kuita zvekukoshesa mabasa avo emaoko, vachikoshesa kuvaka dzimba dzavo nekuunza pfuma yavo, vasingabatirire pashoko rangu, dzimba idzodzo dzichaparara. Jeremiah kwakuenda ndokunotaura shoko raMwari sekutumwa kwaangaitwa naMwari. Asi anzi shoko iri aritaura hazvina kufadza vanhu. Vanhu ndokuenda kuna Pashe. Murume anoda kuva munhu wepamusoro. Kana takutarisa Pashe anga asingori murume njye,
asi kuti anga atori muprista mukati metemberi yaMwari, zvichira kuti ndo vanhu vaifanira kunge vaine uchenjeri hwekutungamirira basa raMwari. But murume anonzi Pashe, chatinoda kuti tione, akatadza kurecognize kuti Jeremiah was sent from God. Zvichira kuti anga asina spiritual wisdom yanga iri maari. The same applies to the church pazuva ranhasi. Sangano rikatungamirirwa nemapofu, sangano rikatungamirirwa nevanhu vasingaone, sangano rese rinonowira mugomba. Imbozvibvunza mukati mezuva ranhasi kuti sangano rauri mukati maro pazuva ranhasi harisi sangano remunhu here rakatangwa nepfungwa dzevanhu. Kana varipo mukati mezuva ranhasi, kana varipo mangwanani ano, kana varipo pazuva ranhasi, vanga vari mukati memasangano akatangwa nevanhu, Mwari vari kukupai mukana uno kuti mutendeuke. Mwari vari kukupai mukana uno, it's not too late, hamusati manonoka. Mwari vari kukupai nguva nemukana uno kuti mutendeuke, muve nhengo dzesangano raKristu, sangano rakatengwa nekufirwa neropa raJesu pamuchinjikwa, rinova sangano rinotungamirirwa naiye Jesu. Sesangano hatina mitemo yatinokwanisa kupa sevanhu venyama, hatina mitemo yatinokwanisa kupa sevafundisi. Sangano harifanira kupuwa mitemo nemaelders kana madeacons, asi sangano rinofanira kuteedzera zvakataurwa nemuridzi wekereke anova Jesu Kristu. Jesu ndiye akavamba chechi yake. Isusu kana toda kuisa mitemo yedu sevanhu, tinofanira kutanga taenda pamuchinjikwa, torerwa pamuchinjikwa, tofira vanhu zvivi zvavo, totanga edu machechi atinozoisa mitemo yedu yatinotaura kuti aiwa kwangu kuchechi vanhu ngavaridzawo magitari yaKristu. Vaefeso chapter 5 verse number 19 inobva kuti kana zviri zviridzwa zvenyu ngazviridzirwe mumwoyo. God is not hungry for people. Vanhu vobva vachiti aiwa isusu kuti vanhu vawande nekuti vanoda zvinonakidza, chiregai tichiunza magitari mukati mechechi, chiregai tichiunza ngoma, chiregai tichiunza hosho, vanhu votamba vachisvetuka vachifara. yaKristu, Kristu ari kuti yake, vanhu vanofanira kurumbidza Mwari vachiimba nemuromo yavo pasina zviridzwa zvinoridzwa. Ndosaka mukati mesangano raKristu zviridzwa zvisingaridzwe. Unotoona mai vachinzi Church of Christ zvimwe zvese kwakanaka, asi kunongobhuira kuti hakuridzwe magitari nengoma hakutambwe. Wotoona mai vagara makore muchechi vachiti shuwa ipapo ndizvo kunongobhuira kuchechi kwacho. Udzai vanhu mukati menyika kuti yaKristu, sangano raKristu raakatenga nekufira neropa pamuchinjiko, anoti tirumbidze Mwari nemuromo yedu, tisaridze zviridzwa izvi. Vamwe votoona vachitoti Pasika Passover hatinotora ka 1 pagore chingwa arikwanisa kuchitora, asi shoko raMwari kutaura iro kuti nomusi wekutanga wevhiki takaungana kuti timedure chingwa. Mabasa aPostoli chapter number 20 verse number 7. Mitemo yaKristu takapuwa Bhaibheri, shoko raMwari rakatikwanira Bhaibheri, asi right now mukati menyika kune maleaders vakatobvarura mamwe mascriptures mukati meshoko raMwari. Kana ndichitaura kubvarura kana kuti kucheka, handisi kutaura kuti vakatotora chigero vakapabvisa, asi kuti hapape pakaparidzwa muchechi ipapo nekuti panokanganisa zviri kutaura shoko raMwari. Kana shoko raMwari tichitaura kuti munhu ngaanyudzwe mvura kamwe chete, vaRoma chapter 6 verse number 4, imi kana maakuzonyudza ka 7 mungapaverenge mungapavhure, hapavhuriki nekuti pari kupikisana nemitemo yevanhu. Asi nhasi tinoda kutaura Jesus Christ as the head of the church. Maleaders mamwe vanogona kurasisa vanhu. The Pope is not and cannot ever be the head of the church. Pope hapana paanozova mutungamiriri wekereke. Iye zvinezvi kune mamwe masangano vanonzi vachinzi Pope ndiye anotopa mutemo. Kana paine maissues ari kunetsa panguva iyoyo, zvinonzi anoadreswa kuna Pope. Pope ndiye ane final say kuti zvaanenge ataura iye ndiye anopa final decision, ndo zvinoteedzerwa. Asi Bhaibheri, shoko raMwari, harisi kuti Pope ndiye head wechurch, harisi kuti vamakandiwa is the head of the church. Asi Bhaibheri, shoko raMwari, riri kuti Jesus Christ, he is the head of the church, ndiye musoro wekereke. Nekudaro akatipa Bhaibheri, shoko rakakwana. Hakusisina zvimwe zvichazarurwa kusara kwezvatakaratidzwa mukati meshoko raMwari. Hakusisina chimwe chiprofita, hama vadikani, tinganyengedzane tigodii, asi hakusisina chimwe chiprofita chichapfuura Bhaibheri, shoko raMwari. Pane zvese zvekunamata, kana paine zvatisingazive, kana paine zvatisinganzwisise, ngatidzokerei kushoko raMwari tinzwe kuti ivo Mwari vanoti kudii, nekuti ndiye muridzi wekereke.
zvekare ndiye mukuru wekereke. Jesus Christ is the head, since he is the firstborn of the dead. Jesu Kristu ndiye dangwe rekumuka kwevakafa, ndiye akatanga kumuka asina kuzofazve. Vana Lazaro hongu varipo, vakambofa vakamutswa, asi vakafazve pazuva ranhasi hatinavo. Tine vanhu vakawanda mukati meshoko raMwari vakamutswa vakanga vakafa, asi right now havasisiri panyika. Asi murume anonzi Jesu Kristu wakafa wakamuka. Right now he is alive, agere kurudyi rwaBaba nekuti mupenyu. Hama, tine vamwe vanhu vakaita sana mahometi vanoteedzerwa pazuva ranhasi vakafa, asi tikaenda kumakuva avo mapfupa avo ariko nekuti vakafa, asi vanhu vanovatevera. Tine vamwe vanhu vakatanga zvinhu zvavo vakafa pazuva ranhasi, asi vanhu vachiri kungoteedzera matsimba iwaya. Asi kana takatarisa murume anonzi Jesu wakafa wakamuka, and never to die again. The same applies to you, the same applies to me. Pazuva rekupedzisira, kana taramba takatendeka kwaari, kana taramba takabatirira pamuchinjiko wake, tichamuka uyezve hatizofi zvekare kana tabva mukati menyika ino. Haudi here hama mudikani mangwanani ano kuti pakuguma kwenyika ino, kuti panotongwa nyika ino, denga ugozova musha wako? Izvi zvinogoneka bedzi mushure mekunge wagamuchira Jesu saishe namuponesi wako. Izvi zvinogoneka bedzi mushure mekunge wasiya kutevera zvitendero zvevanhu, mushure mekunge wasiya zvitendero zvakavambwa nevanhu, asi wotevera sangano rakavambwa naJesu Kristu. Kwete sangano ramufundisi kumunda, kwete sangano rangu, asi kuti sangano raKristu, nekuti ndiye akanipira pamuchinjikwa. Ndichosvika pakupedzisa. Zvinhu zvatadzidza mukati memangwanani ano, tadzidza maererano nemurume anonzi Jesu Kristu. Tikaona kuti Jesus Christ, he is the head and the founder of the church. Jesus Christ is the head and the founder of the church. Ndiye muvambi wekereke, zvekare ndiye mukuru wekereke. Chiko mukati mezuva ranhasi amamudikana chinokutadzisa kuti uve nhengo yesangano raKristu, kwete sangano remunhu. Dzimwe nguva wanga wasati wagamuchira Jesu saishe namuponesi wako, Mwari vari kutipa nguva nemukana uyu kuti tigamuchire Ishe samuponesi wedu. Mwari vari kutipa mukana uyu mukati meupenyu hwatinorarama. Panongone mazuva maviri chete, nezuro nanhasi, nekuti ramangwana hatiite sei hatirizive. Takagara mukati memba ino kudai, takawanda, vamwe vakasimba, vamwe vakaonda, vamwe vari kupenya, vamwe havasi, vamwe vadya, vamwe havana. Asi nhau yekufa inongobata munhu wese. Hazvina mhosva kuti une mari, hazvina mhosva kuti hauna. Kune vamwe vanhu vanodada nemari mukati meupenyu, vekuti kana vachinge vainayo vanofamba vachituka vanhu vachishayinira vamwe. Asi chakakosha ndokuri mari inogona kutenga zvimwe zvinhu, asi ine zvimwe zvinhu zvaisingakwanise kutenga. Nemari tinogona kutenga mibhedha inodhura. Kune mibhedha iriko mazuvano, magnetic floating bed, ekuti kana makarara maigezi munoita kunge muri pamusoro pemvura so muri pamubhedha comfort. Asi mibhedha iwoyo hawakwanise kukutengera iwo hope. Muripo munorota madzikirira, mugorota muchimhanyiswa, asi akarara pabonde agotorota hake akagarika. Kuroti mari haikwanise kutenga zvinhu zvese. Nekuda kwemari hama vadikani, vamwe munogona kupfeka mawedding ring ari very expensive. Imari yashanda iyi yaita zvakanaka, makapfeka ring inodhura, kumadziro mubva maisa mifananidzo yakanaka yakakura yekuti makachatawo. Asi maringi iwaya nemufananidzo hazviri kutengerei love, joy, peace and happiness mukati memba iyoyo. Munofungidzira kuti imi mukarohwa nemurume mungafari ndine ring yakanaka yakanaka. Mari inokwanisa kutenga zvinhu izvo, asi ine zvimwe zvinhu zvaisingakwanise kutenga. Nemari tinokwanisa kuita mainsurance. Mota dzamunofamba nadzo vana mupofu munokwanisa kudziinsure, kudziitisa mainsurance. But madziitisa mainsurance, insurance haikwanise kukuchengetai murodhi kuti musaita accident. Nemari tinogona kuinsure dzimba dzedu, asi tadziinsure kana dzatsva hazvina basa kuti hazvinzi mimi nekuti
makaishuwa mutibhadhara insurance mari yakawanda saka hamuchatsvi imba ichitsva munongotsva. Zvatiri kuedza kutaura panapa hama vadikana, tiri kuedza kutaura neimwe nguva tichasiya nyika ino, asi chinhu chakakosha kurangarira kuti kune murume anonzi Jesu anova akavamba sangano rake, anova ndiye musoro zvekare wesangano iroro, anova pazuva ranhasi ari kuda kuti iwe neni tive nhengo dzesangano iroro raakatenga nekufira pamuchinjikwa. Murume anonzi Jesu panguva ino anogona kunge ari kuchema kuti chokwadi ndakaroverwa pamuchinjikwa ndikafira sangano rangu, kuti vanotenda kuti ndakaroverwa zveshuwa ndikavafira vakagamuchira zvokwadi vakatendeuka vakawedzerwa mukati mesangano rangu vagowana kuporeswa. Asi dzimwe dzenguva tinoita mamhuze nesangano raKristu. Hama ngatizive chinhu ichi, sangano harisi remunhu asi sangano nderaJesu. Jesu anorwadziwa kana tichitiza mukati mesangano rake, tichibuda tichienda kunze. Kana varipo mukati mezuva ranhasi vanotaura kuti aiwa ini upenyu hwangu hwakaoma, ndiri kusangana nematambudziko makuru, tiri kuda pazuva ranhasi muuye kumberi, nekuti matambudziko enyu anoperera muno, nekuti Kristu ndiye musoro wesangano rino, zvekare ndiye foundation. Kana varipo vane zvavari kuda kuitirwa naMwari mukati megore rino, hama inguva yakanaka kuti pachaimbisa muimbisi tisimuke netsoka dzedu tiye kumberi tigowana munyengetero. Kana varipo vari kuda kutenda Ishe Jesu nekuda kwezvavari kuitirwa mukati meupenyu, inguva yakanaka kuti tisimuke tiye kumberi. Kana varipo zvavo vanotaura kuti aiwa ini nhasi ndadzidza nezvesangano raKristu raakatenga nekufira neropa pamuchinjiko, risiri sangano remunhu, ndiri kuda kuti ndiwanikwe ndiri ndinomubatira mukati memba yake, ndiri kuda kuti ndiwanikwe ndiri ndinomushandira, kunyange ndichiwirwa nematambudziko, kunyange ndichiwirwa nemiedzo, kunyange ndichiwirwa nezvinorema, asi ndisadzokere kumashure, ndirambe ndakabatirira pamuchinjiko waJesu. Pataimbisa muimbisi tisimuke netsoka dzedu tiuye kumberi. Haisi nguva yekunyara munhu. Kana varipo vasati vatendeuka, kana varipo vasati vabhabhatidzwa, zvakakukosherai, Mwari vari kukupai mukana uno. Pachaisimuka muimbisa tuya kumberi achitiimbisa, tisimuke netsoka dzedu tiuye kumberi. Mwari vatiitire zvakanaka. Tirangarire chinhu ichi kuti the man Jesus Christ ndiye lembu yakarerwa pamuchinjikwa, uye zvekare he is the head, not only the head of the church but also the founder. Mwari varopafadze kuverengwa nekududzirwa kweshoko ravo nekuti dzvene ndichiti amen. Amen.